Nita zvokudaidzwa nevanhu chada ini zvinhu kunetsa ina chada ini asinda kuti ndigirewo nyama yembeva mandigira nyama ye ndigira gonzo yese chinetsa zvakadaro watiri kuda mbeva panapa handiti ndanotora mbeva ndikauya nadzo kuti makonzo akudze makonzo ndiyani kuti asi waziva sekuti gonzo akuna mbeva iyo kungofunga chitoti gonzo andoti kuda mbeva alright kana chindipa chinenda munontsvagira nyama yechidemba ndochandakunzwa kuda manje zviri nditambe nemwana wangu handinazva umbonyatsatera zvautaure nhumbi yacho iri muromo here iyo nonidza stere everyday kubva mwedzi uchitanga ndaimbofunga ndozvigona kubva mwedzi uchitanga kusvika patiri azvinobva matotanga tapa 8 months here alright kana ichinetsa ndikuda hangu chiropa chembada chimonyatsatera zvautaura unoda chiropa chembada izvozvo uchanodza baba vako aiwa kana tete vacho unonovaudza kuti ndakujamuka zvani chadai chiropa chembada handakwanokwanisa kuchiwanei alright ko sausage yerova mbira ipi uchiri kundida here iwe kana toda kundiura iwe kawani ndikukudai kani inzwai zviri kuda mwana ndozvaari kuda inzwai aiwa iwe nemwana muri mastupid sausage yerova mbira kubatwa ka 1 kilo 1 chifa hakuna ndozvaari kuda kana ndozvaari kutaura kuti ari kuda aiwa haindogara ndakuda hangu uyu mwana uyu ndiwako ndewedu kani